Raiti, imi marume imi munombozo kuti isusu tinotodo attention, kutodo attention. Zvakafanana kuti matitora auti taenda kwataenda, taenda tadzokera kumba tanorara tamuka makuseni. Pamwe hatisati takugara tese kana kuti ndoenda kumba kwangu. Unofanira kutiwo check up on me kuti wamuka uri sei, zviri sei. Zvino kana wongoti zii kuti zvaungamunonzi handina kukosha kana checking up on me inodiwa hatimazvona. You should check up on me. Kwete kuti ange zvinonzi inini kunge ndiri ndoita invincible pese panobva kumba kwako sei. Ndi text iro tuma stondido tuma chichi. Ngoda kunyebera maturity. Maturity yeye unenge uchita. Hi babe. Morning babe. You know, we need that. What's gonna say babe? Kana muri kubasa uko ma bebe nyuma mwa masaiti ana achikutextira mchitumirwa tuma video izi kudotumirwa kuda iso vakadze mumba hakuna unodaira aiwa tipe attention yedu ndodo kunzi hi babe morning babe babe yesterday was good ungoti zii unge usina zvawagorerwa kungoti zii kuti ufunge baba vari kumbofungei. I want to pay attention. Appreciate kana chero zvisiri kuita ingoita kuti zvimuna ngo smile. Ah. Pana singada attention kufonerwa waswera sei. Zvinofunga kuti ndingangokuone makuseni kana kuti manheru. Pesa pazi. Aiwa. Ini manjoka ita love neni chaiwa pinda mutrongo chaichikuru bichaicho. Because ndoda kulaviwa. Ndoda kulaviwa imwe zvokuti kulava kwacho unogona kutozofa uchindilava. Chebono unotubudzi mumuguva chaimo. Love ya joy wa ito mboiti. Saka zezwa mnaita kana mapinda muma love nesu. Because mukaramba mchidaro mapinda ma love nesu. Munozo kungula uti chandaka pindiri. Pinda uchizia. Tapi wapita nayo. So mwatine love ze masoji. Tisto mbori ne simple love. Amuko shinzo. Chindi textira isho. Chindi zato tanga kukubunza isho.